Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Ndofunga masondo apfura takakupa nyaya yekuno kumabvuku kwatakauya kuzoona amaipipi vachititsanangurira kuti aiwa ndakasirwa umwana aine 2 years kusvika nhasi ani 5 years amai vemwana handizive kuti vakaenda kupi. Saka takataura navo vakachinzwisawo masirwa akaita mwana kuzosvika asvike 5 years machengetero vari kumuita kuzosvika vati aiwa iko zvino ndovimba kuti nguva yekuti ndichibudisa chokwadi yasvika tichitsvaga mai vemwana kuti vari kupi tione kuti totoresa mwana birth sei nekuda kwekuti mwana akukura akuenda kuchikoro asi kuti aende kuchikoro ikoko mabirth certificate anenge achidiwa. Ndofunga makanzwa kuti ari kutoshandisa zita nesurname zvakafanana kuti princess nekuda kwekushayika kwebirth certificate. Saka toda kupa kutenda kuma viewers nema subscribers edu akazotibata akati aiwa taita rombo rakanaka tinozivawo kune mudzimai uyu vanova amai vaprincess. Saka nasuno tadzoka kumabvuku kwatati aiwa regai titakure mudzimai ari kunzi ndiye mai princess tiende naye kuda mai pipi tinonyatsovaonesa face to face vachitiudza kuti ndivo here chokwadi amai vaprincess. Ndofunga vakanga vasiri munzvimbo kutaura kuno vakatobva all the way from Chipinge kuti vasvike patiri nasuno. Regai nditaure namama amai princess original ndinyatsonzwa kubva kwavari kuti nyaya yekusiya kwavakaita mwana mukati memaoko amai pipi zvakanyatsofamba sei uye vairarama sei vari kumazoe mine kwavakazosiya mwana wavo. Mai princess makadii? Tinofara makadii? Aiwa ndiri nani kuri sei kuChipinge makafamba zvakanaka here? Ndakafamba zvakanaka. Naika. Aiwa tinotenda. Ndichakumbira mutitaurisei kuti tiite kakunzwanana. Alright. Naika. Aiwa tinotenda mama. Ndira kunzwisisa mama tasvika nasuno pamai pipi. Ndofunga kuti mai princess photocopy nekuti original kuti anayo pano. Ndira kunzwisisa mama ukama hwenyu makasvika sei kumasowe? Ndakasvika kumazoe pekutanga ndaitengesa mabanana. Okay. Ndasvika ndichitengesa ndobva pazotanga kuita zvemaserengeto zvazvo. Ndopatakatanga kuita zvemaserengeto asi ndandine vana ndichisiya ndichigara kubudiriro ndaibhadhara rendi. Saka ini zvanga zvandiomerawo pakubhadhara rendi kuya. Ndobva ndati ndaenda kune sister yangu ekutanga. Ndokumbirawo kuti mundisarire nevana vangu ndiende kupi kumbonotengesa asi ndichidzoka. Vakati havakwanisi. Ati havakwanisi. Pamba pandaigara ipapo eti ndikainoita 3 days ndodzoka, ndikanoita wiki ndodzoka. Pana mai vanga varipo vandaivapo kuti $10 pawiki vandinodzoka paya vachitarisa vana vangu ava. Mami nevangani? 2. Okay. Amina naprincess. Vana ava vaivata vari voga. Ava vaivatawo musiri nemurume but ndo vaiona zvese. Saka inini munhu wandaitaura naye ndi my D princess uyu. Okay. Right. Ndobva ndazonzwa zvichinzi vana vakarara kenduru riri on. Varara kenduru riri on. Kenduru iri rakatoonekwa nemumwe murume aibva kuBhawa aigara panext pedu. Ndobva aona mumba muchitofuta. Ndokutonoka ndokutodzimura moto. Mama totsvamba. Madhishi akatsva moto yongo kutoenda kumubhedha but wakanopisa keteni. Zvekuti mubhedha wakatombonzi fuhu mbichana. Ndobva ndataura namai D ndiye munhu wandaikominikita naye. Ndobva andoudza izvozvo ndobva ndauya vanhu vakatonditi sorry mai P zvaitika pai kuvana venyu. Ndobva ndati ndobva ndaona kuti hazvisiri safe. Amina anga ine friendship namai D zvokuti vaitowirirana they were very click. Anga ane makore mangani mwana? Amina anga va grade 5.
grade 5 ko princess apa anga ava ne2 years akushanda 3 years. Okay. Ndobva ndati maidhi ndakuita sei ndakuenda kubasa asi ndakuenda naprincess. Amina ndinenge ndichitumira mari then muchidai then kusvikira paipaya ndazotadza kubhadhara rendi. Ndatadza kubhadhara rendi ndichikominiketa namaidhi. Maidhi chigara nani naAmina. Uku zvongodini sachi vakatoti zvonizvo mai Amina havasi kubhadhara rendi handiti zvindobva zvaiswa panze. Zvinhu zvakatosakatira panze handina kana wani chandakatombotora. Noma mune mabhethi zvitupa nechichi sisi vangu vakazviudzwa vamwe vakatoti enda iwewe kureva maidhi havana kuita basa chi nazvo. Then ndobva ndaenda paipa ndakugara ndichiti maidhi ndikaona zvandaona maidhi ndatumira mari maidhi ndadai Amina achitoenda achitoenda kuchikoro. Hama dzangu dziye dzakaramba kusara nemwana vana sisi vangu vaya vakazoona Amina achiita sekuti ari kuenda kuchikoro zvinhu zvakamurongekera kana kuti kudii hatiri kudya mari yechiyeni nawe mwana agara namaidhi Amina princess nandinaye mashoko aya ambonetsa nobva zvaita sei kusvikira ini ndichigara maidhi yautore mari maidhi ita so right. Ndichigara ndakadero ndobva tagara sezvozvo ndina princess kumasowe ndichishanda paimboita polisi saka isusu taishanda zvezvo zvekuti pamwe pacho panogona kunge patori pariski kuti ndine mwana azviite sei azviite. Ndopandakazivana namaimesi vari pachigurubhuru vavo pawanike bhini yavo yekuti mwana aisara achitambawo achita sei. Maimesi ndo maipipi. Maipipi. Okay. tichizivana princess aitoyema kusvikira achitoti mukasema unonyi panapa haemi chichi alright ndikavasirawo ndoti amaipi $3 usvitsvaga kana chikafu kana chikati usanetsika nechikafu maipi enda kubasa ndichiita tidzoka tichiti ndobva tazotaura namaimesi either ndindakataura kana kuti ndivakati tadi kutsvaga musikana anonogara kumba pi oenda kumba tichibhadhira chi musikana ndozvatakanyatsokuwirirana zvakanaka nditi alright hazvina kushata. Tiri muprocess yekuti tiite izvozvo ndofunga ndakabata $30 mandati ningirikini tava muprocess yekuti tiite zvinhu zvazvia oite dzimba ndati vatambidza right. Ndavatambidza paya tamaipi vakunokwira ndo pakatsva mwana wavo ndakavakwidza hongu pandaitofunga mwana wavo kuti mwana wavo atsva vachazvibalansa sei. Ndobva vakwira vana P nemwana wavo vakubva vatoenda kuPicket Cliff. Asi oshuwa ipapo takakanganisa pakuti plus tanga tiri vanhu vaya vanosangana everyday zvekuti phone number kana kuti hausi number panga pasina tatungori vanhu vaya vanotosangana chiziva nezuva. Maipi vaenda paya indasara ndashanda ndaizviziva kuti maipi variko ndopandakatora $80 ndobva ndapa maini mai junior ndonombira memisa inopinga itomuziva. Then ndobva aenda ndobva ndasara ndichisa zvandanga ndichiita ndopakazoya polisi. Pauya polisi ndobva tambodzinganiswa unongoziva kuti kana muchishanda paya polisi ikauya zvinotovharwa mototangisa futi. Ndobva pazoitawo munoziva kuchigweja kuti vanhu munogona kunetsana kana kuita sei ende kunourayiwa vanhu kunoitwa sei. Apa manje apa mwana mamusisina zvenya apa mwana ngati vakumba kunoko. Ndobva ndaita sei pandakati regei kuno zvakwakunetsa ngeni ushandira kumwe kunonzi kwapita vandata kunonzi kwapita tasvika kuya kuri low vandatowana vamwe vanhu vakati achi uchini maini kuri kuita mara ngati handii irikutainda chini maini iri kudarweni. Ndobva taenda tichisvika tichishanda vana communicate namaidhi ndikati maidhi ini uko handiko maipi wakambombaona here wakambotaura navo akati ndakaenda ndikanotsvaka kwakaita operation ubvo ndopa vakazobva vachiya kupi kwasoza. Saka takabva taseparatana kuti ivo vakuHet Cliff house number handina phone handina asi inini ndanga ndisina kuti ndakadhambira maipi mwana ndaitonetseka. Asi pane imwe nhamo yekuti chero kagara uchiitaura ini mwe mai ndainchiziva kuti ndiri kuvatsvaga nditika asi ndine matsvagira andaivaita zvekuti kana kuri kuti dai ndazoti apa ndashayisisa ndopa ndaizokwanisa kunoripota ndichikumbira rubatsiro kuti kana
kune vakadai ndobva ndasvika kuya kudarweni kuya ndaishaya kana chekula handidi kunyepirai zvokuti ndakanyatsonzwisisa kuti shuwa munhu unoshayiwa chekudya apa ndiri kufunga vana zvanga isina ana atombondimira zvakatonaka zvokuti mamheno pangu ndaitongozodonawo nemwoyo kana kuti chibozi ndanda kunyanya kutofunga singaiti ndobva ndakapedza paya ndobva ndagara kushanda kwacho pakumaridza chacho hamuchadzipiwa ndanda kutorwara maidhi ndobva ndakaita sei pandakafona maidhi inini kunokwa ndichatomboziva kana kuti nditi ndiende kuna mai mesi kwacho ndivatsvagira apa handina kana mari handina kana sendi ndingoona semati mama kanditira mari uku ehe ndobva ndapedza paipayo ndopa ndakazodii maidhi ndobva handitumira mari ndichisvika sanasi inzimai vaita sei vashai ndichitoenda kunhamo ndasvika kunhamo kuya ndakasvika ndiri munhu anga asitorina chaanacho mari yebhasi yaindaitokungoitwa ndikapiwa $50 apa ndikapiwa $1 apa ndikadii kusvika ndasvika kunhamo uchipinge kwamama asvika mai vaigwa sanasi vanangosvikawo then from there ndobva ndaona vana sisi vangu ikoko ndakatosara ndisitorina mari yebhasi yekuti ndidzoke then ndobva pazoitawo vamwe sisi vangu vakati todii hatingaregi uchiita sei uchitambura kandi unogara kumba kwangu musha tokupa $20 pamwedzi uchiona pamusha panapa nekuti onda ndori munhu ari kurwara saka kuti vandipe basa kana kuti chii vaitoti tangombowo mari yekuti anoita sei mainzwe ipapo anorarama miri yangu yanga isina kusimba pamwe nofungo kana nechii then ndobva ndatanga kudii kugara kuya ndichitamidzwa mariya ndobva ndakazoti nditi sei ndiende kumasowe ndobva ndaenda kumasowe hapana 2 months kumaini kuyako ndobva ndasvika ndobva ndaenda pachiguruguru pavaiva ndobva ndawana pakangodaro negomba ravo pamusoro papa nemunhu vandabvunza ndikanai ndokumbira kubvunza so vanonzi mai mabrugwa navamabrugwa ndo mazita avandoziva anoti mai mesi kuenda weni mai mabrugwa kuziva inzi mai mabrugwa nickname asi iyo achitengesa mabrugwa uko kumainuko ndobva ndaita sei vandabvunza munhu anga ari pamusoro anzi kana uchida kuona amabrugwa enda pabest friend yavo vamandandi vari kubhesira talent ndobva ndaenda iko kuya ndofunga ndakapedza zuva rese vandasvika kuya ndobva ndavashaya zvikanzi vaenda kupi ndobva ndavatevera ndobva ndazosangana navo ndobva ndavaona zvikanzi baba vamabrugwa ndapedzera kuona muna February navamandandi ndiri kundiziva here vamandandi vakakaona ndikati mai princess zvikanzi vakatoshamisika ndobva ndaona vanonzi baba Kiki vakatoti vachindiona zvikanzi maipi princess aripi takakutsvagai tikati ndiri kuzviziva nesori sure mbomira henyu kudii kundituka nokuti handina kuita nekuda but pane zvakazondiomerawo zvokuti ndobva ndaita sei ndobva ndasiya manhamba uku handii ndiri kumba kwemunhu haungozobudise paunodira handiti mama ugara upiwa sisi kumusha ikoko kuchipinge kumusha kwazvino kubva ikoko kuenda kupi kumasowe ndakatanga kupinda marani ndobva ndadarikira ndichienda kumasowe ndobva ndadzokera kupi kumba uku ndobva ndasiya manhamba ndobva ndagara ndobva ndafonerwa zvichinzi kufa kwamai kuya kune zviri kuitwa zviri kutodiwa chii vana vavo ndobva ndaita sei ndobva ndati pama$20 epo ayaya ndokudini ndokuenda ndaenda ndobva tasvika ndobva zvaitwa zvinoitwa ndiri murodhi kuenda ikoko ndaikomunicata nababa Kiki nokuti baba Kiki vanovaziva mai one vachitondibetsera kuti ndichakubetserai kutsvaga nokuti kune vanhu vakamboendawo mumba kwavo tikati ndibetserei then from then ndobva ndaita sei ndiri kunhamo ikoko ndopandakanzwa mwana wangu uyu maidhi achitaura kuti mama taona princess pane munhu ari kutaura kuti chii ndakasiyirwa mwana asi anzi munhu akataura navo akataura achiti maipi vakauya uko vachiti ndakabirwa mwana saka ndinoda kusungisa maipi
tikati ina handina pfungwa idzodzo. Pfungwa dzangu ndedzekuti ndinofanira kutoita zvatakatenderana namaipi. Ndinofanira kutoita zvinhu zvatakatenderana zvokuti tikakakuleta mari dzacho up to now ndee ndifanira kuti nditoshanda ndivapi nekuti vakanichengetera mwana. Ndokuzobva uyo achindifonera ndaenda kunhamu paya ndashayiwa mari ndichizotaura naye achindiudza so kusvika imi muchizodini muchizondibetsera kusvika ndasvika pano. Okay, ndazwa nhoroondo yese asi da kudzose kumashure. Mama, ndazwa muchiti kuti ndizosiya vana ndofunga ndazwa muchiti makasiya Amina ari grade 5 mukasiya zvakare aina Pipi vari vaviri. Ndoda kunzwa magariro maita chakasita kuti muti ndinotsvaga basa zviri nani hangu siya vana vangu ndoenda kunotsvaga basa kumazoe ndichitengesa mabhanana ndichidzoka kupi Kumba. Maigara sei? Ndaigona kumboita majuti chaiyo kutsvairira vanhu asi mari yacho yanga isingakwani kuti unozobhadhara rendi kutengera vana chikafu yanga isingakwani. Saka zvanga zvakandiomera. Chikafu chaicho ndaita zvekutotamburira zvokuti asi ndiudzowo hama dzangu hapana izvinzwisisa. Saka inini kuti ndinozodhisaidha izvizvi ndaitira kuti ndikwanise kushandira vana uyo achienda kuchikoro nokuti Amina paaienda kuchikoro uyo aisara namai vapya vavemseri pandaiuya ndichivapawo $10 pawiki. Ndozvaitoitika. Ndoda kunzwa ukama hwenyu mama nehama dzenyu. Makaberekwa muri vangani? Susu muri medu takaberekwa tiri 12 mandinoziva. 1 hake akashayika asi kwasara 11 asi pane madifferent mothers fana namai 3 pavana 12 vavo. Okay, imimi vamai venyu vangani? Amai vangu i2 mungori vaviri. Ini ndino wechi3. Okay, vasikana vakomana? Vasikana i2 ini nasisi vangu kuzoya bhodhi vangu. Okay, ketimboisa vamwe ava kusaidi ndinzwe pamuri vatatu makabatana zvakadii sevana vanyamuno? Tina hapana anobetserawo asi inini ndichikura ndaiziva kuti ava ndivana sisi vangu ndibhodhi vangu asi bhodhi vangu hangu kushayiwa asisi vangu hongu vanoshayiwa asi pane pekuti unogona kubetsera munhu neaccommodation chete handitika ndo yandaikumbira kwavari nekuti ndaiziva kuti ndikasiya vana vangu pana sisi vangu ndinoziva kuti vari right. Kumashure kwandina kutanga nekuti kwai ndaishayiwa ndaitotumira kana mukafunza maiti mwana achitoenda kuchikoro zvinhu zvese asi pakazoti 2024 ziti 2024 Amina akatomboya kwananga ndiri akatondimhorosa wakadzoka ndopa zvakazotanga kudii kuoma asi pamwe pese apa aiwa ndaitotumira ndingati chipo chegore chakangozodini chakasondiomera. Ndoda kunzwa ndanzwa muchitaura zvaprincess kunyanya ndanzwa muchiti makamusiya ine 2 years 10 months. Ndoda kunzwa ipapo pamwana uyu achienda kunogara uku mama wirirana kuti anenge achidzoka here munenge muchita sei? Munenge muchinomuona ikoko here kuHeathcliff kwamaipipi kana munenge muchifambisa sei? Namai mesi takawirirana kuti inini ndinenge ndichinda ndichitoonoona mwana ndichifanira kubvisa mari yekutenga chikafu chemwana nekubhadhira musikana handiti tichionana tichitoshanda mwana ari pari safe pasingazomhanyiswe nemapurisa nekuti shuwa umwe musi takamhanyiswa nemapurisa mwana akasara akamira handidi kunyemberai nekuti mapurisa akauya ini ndiri uku ndaenda kunochera mvura pina namusiya kwanandishanda. Mapurisa ndobva abva neuku achiuya kwandandiri saka zvasingaiti kuti ndimhanye ndichinda kune mwana ndakatomhanya ndichida asi ndaiziva kuti vanhu vandasiya uku vanga vari vanhu vamunoshandidzana hapana pavaisiya mwana asi vakanohwanda naye vaitoti aichema kuti aitozoda kuvabatisa saka izvi takazviitira kuti chero tikamhanyiswa mwana aisazokuvara kana kudii nekuti pakumhanya paya umwe akadonha nemwana ndobva atsikwa zvese nemwana mwana I think kuti hamene kuti akapona here kaunti hana.
saka ndari mamwe matambudziko maisangana nawo muri kumaino sevanhukadzi? ukoko waigona kungoti mwe munhu anogona kungouya wotokudenha asi akatoema kana kutoda kutokutema neshafiro chaiyo. pamwe pacho hapana zvaunongwamutadzira, pamwe pacho mumwe wacho anogona kutongokumakira kuti washandirei apo ndiye anenge ada kupashanda. Saka zvanga zvakatooma izvozvo zvokuti anytime still time unogona kudi kutongokuvadzwa. Ende kana wangokuvadzwa munhu wacho anotokutisa. Zvodogara nazvakadaro. Ndazonetsanangura emhuri yenyu mukati kubatsirana kwacho ukama kuna kunyatsoti kubatsirana tsogona kushaya but ukawanawo pekuti uise musoro zuva ranhasi uchifunga kuti mangwana ungaiti sei. Ndira kunzwa vana baba kana kuti hama dzevana vana baba mumwe chete vari vaviri? Havana baba umwe chete. Okay. Saka zvinhu zvaoma manetsikana. Pane pamakamboudza baba vemumwe chete wevana ava kuti kana baba vaamina nditicha. Okay. Masitati ndi. Baba vemwana musikana mukuru nditicha. Zvakare. Asi hazvanzi dzavo dzakatomboenda kupi kumendenenzi vachitoendera inini nokuti zvaitovarwadza zvanga zvaitika ndiri pamusha. Okay. Ndobva kuyanga kuti adaurira munhukadzi asi ini semunhu anga akaita customary married ndakaramba ndiri pamba. Ndobva vainda shuwa zvekuti 8 months dzakakwana ndiri pamba ndakagara zviya zvekuti uri kushingirira musha muri mega nemwana. Nemwana. Akatosvika pakutoti mwana iye handisi kumubhadharira chikoro kana uchida kuti mwana aende kuchikoro ndipe ndiende naye kwandiri kuti anogara nani nevamwe mai. Ndikati mwana achiri mudiki azviti sei? Azviti. Ndobva taenda kumendenenzi ndobva anzi abvise $100. Okay. Achibvisa $100 achibvisa $100 kubva 2018. Ndobva $100 iya ndobva yazodzoka kuita 100 yamino RTGS. Ndobva ndambodzokera kuti yemuHarare zvikanzi endai kumasvingo. Ndiko maigarira masvingo? Ndiko ndaigara. Okay. Ndakarova. Ndobva ndapedza ipo paya mari futi yanga yakuita sei yakundinetsa nokuti mari yanga yakutumirwa haichakwani chungu. Ndobva ngatiti vake vakamundiwedzera mari zvikanzi kana achida kuwedzerwa mari ngaaende kwaakamboenda kuti awane mari. Ndobva ndaona kuti akurarama tidai pamusoro pemwana makakatana hazvina kunaka. Indakungopawo mwana chandinge ndawana. Okay. Ticha vaamina vakatofonera ticha vemwana wangu musikana mukuru vakatofonera baba vacho vachida kuedza kunzwisisana panyaya yekunyora greseni but ivo vakatopedzera vakati vachawana basa nechi nemwana wavo. Ndobva zvapera zvakadaro. Sana amunombobvira maendera basa kwavo sezvo muchitozoti vanodzidzisa apo unoudza kana headmaster kuti unaika ndiri kutambudzika nevana but handina nekuti zvinhu zvakatomboitwa maintenance saka ndakaona kuti havasi kudawo kuchengeta mwana. Pane pamwe paunosvika pakuti chirega tichingosiya. Nokuti kuupenyu hwekuti munoita makakatana pamwana handina hangogona zvichindiitira. Nokuti mwana unochengeta mwana nekuda kana usingadako zvina mhaka mwana anokura. Asi maitowirirana kumashure kwese pamakatanga kugara mese? Vakatondoromba kwedu vamai vavo vamweni vavanga kuti vama vavanga kutori vapenyu. Saka pakazona charumbira kwesoko chichi. Kumashure pane pandakamborwara. Okay. Ndarwara hama dzangu hadzina kuzvinzwisisa vakaita sevanhu vakauya vachipopota. hama dzenyu Nechi kune mukwasha? Kubva paita kakusanzwisisana. Okay. Saka ndopakapatangira ndopakusunga kwakati papatangira nyaya dzese kusvika vachizoti aina handichada hangu zvemukadzi chichi ndobva ndangoshingirirawo kugara. Ndobva ndazoona kuti gore ratokwana ndakagara ndege chikafu chacho havasi kutenga. Ndokuzosumuka kwandakaita ndichienda kupi ndichienda kumba kwedu. Ndakungozviraramirawo zvekutambura nekudini. maenda kumba kwenyu ndopa makazonoita princess.
Zvakanofamba sei maenda kumba. Apa makuda kuchengeta mwana wekutanga ini wechitu wechitu atisati aita mabvaka kwaticha uko maenda kumba zvakazonofamba sei. Right, ndabva uku ndava kumba kwedu ndakagara ndofunga kumba 2017. Okay. Kusvika 2020 because business ndamuzvara 2020 ndaitawo zvekutengesa izvi ndichiita sei ndopa ndakazosanganawo nababa vapipi. Ndasanganawo nababa vapipi tiri mukugara kudaro vakazoita sekuti pamberi apo ndati vane nhumbo yaprincess vakazoita sekuti munhu yawo anonzvenga asiri honest. Saka vakaita sekuti munhu abva pamba pataigara ndobva vabva vachingoti ndokudzoka ndobva vatoenda zvachose vaenda ndakazotiita zvekunzwa nevanhu kuti vari apa. Saka ndobva ndagara ndopa ndakazoti vanafanira hama dzangu ndobva ndati ini zvinhu zvakaita sei zvakandiomera ndobva ndadzoka kumba paya ndobva ndazvara princess. Ndazvara princess ndataura navo baba vaprincess asi havasati vambomuna zvachose havasati. Ndakatotaura navo ndikaadhimitwa musi wandakazvara mwana wangu ndakaadhimitwa 8 days from the first day achinzi aita 2 days. Okay. Ndavafonera takapedzera pakungotaura pafoni kuzotoona vasingachabatiki. Ndobva ndangotiwo pamwe ndo zvinenge zvichida Mwari handizivi kuti chii chinenge chiiti. Saka ibve nhama dzavo hapana kana anoziva mwana. Handina ndindotofanira kuenda naye kwavari asi ndandingotiwo zvangu mwana akati kure ndoenda nawo sepa 5 years but 5 years dzacho dzakatozokwana dzava dzimwe nyaya zvisiri zvadaita si zvakaiti. Kumba kwamaigara kwazvimba ndo kwamuri kudzokera here kana kuti ipapapa ndiri kunhamo kuchipingi ndakanzwa nonoka kuuya kubva kunhamo dzamai ndisizero. Saka isusu takutsvaga munhu anogara pamba iwo kana wauya hamene tichaita sei. Kutobva kwamatoita kuchipingi zvichireva kuti izvezvi hapana kwekutoenda. Patorina asi ndakasvikira kaikoko kwacho hazviite kuti vanga asi kantongoti after 3-4 days obvious munhu unenge wakuita sei. Saka vaiti mukabva ipapo muchaita sei? Ivo vakatombokutorai vachizoti hamuna kwekugara. Ninge ndisingazivi nekuti vanhu vane pamba pavo. Saka kumaini kwamakanga muri kumaundarweni muchizobva muchienda kuchipingi pane chamakasiya here? Ndinotori nepangu pamba pandakatosvika ndichingotokumbirawo zvangu kugara ndakatosiyapo gumbezi nedzimwe kumaundarweni ikoko. Ndikatonokumbirawo vamwe sabhuku kungokumbirawo tindokumbirawo ita sei ngogara. Saka mairarama sei manje? Uzozoti upenyu hwokuti kunenge uri mumaini nhasi wawana zvakaoma ndidi kunyepa. Hanga zvakaoma zvekuti hazvimbotsanangurika. Ndosaka muchiona ndakazoti hangu unopiwa $20 kuri nani pamwe zviri nani. Asi still ndo kwati wakanonoka wabva unhamo saka takutsvaga munhu. Asi mwana wamai vavo chaiva chiyautiomisa ko ko dzimwe hama mamwe masisters enyu aya ndanzwa muchiti muri 12 ndanzwa vava vekwamaya rimwe divi vana vekwana mainini vanga vana kwamai guru vari kutiro kudii pamusoro peupenyu hwemukurarama? Vatombonana basa nazvo nekuti chatinoziva mumhuri kana munhu uiri wetomboti mwana handiti
vanhu munenge fanira kutozivana kuti ninge ari pakati ane challenge ipi. kufonirana saka havatomborinana basa nazvo zvekuti zvavafana nezvozvizvi havatomborinana basa nazvo havatozvifungi. Asi ndimanye ndinenge ndichifunga nenyaya yevana vangu kuti ndogara ndichiti kufunga kuti saka ndichaipi vana vangu ava uye ari uku uye ari uku zvinhu zvinotondidya zvokuti ameno. vamwe ngavaimba vati mwana uyu ndewababa Pipi saka mai Princess vakatoti arye ndinosira mai Pipi ikoko mwana aende kumba kwavo. Mwana asi mwana wababa Princess kana asi mwana wavo asi kuti vakabetsera zvisingaita handitombozii kuti ndichavapi. Handidi kunyekwa peti ndikanzwa dzimwe nyaya dzekuti mwana apo apondo uyu mwana aitwa zvakati hana yangu yairova zvokuti ndaitobatikana zvokuti saka apa handisi kuziva zvokuti ndototenda zvinhu zvakatoitika izvozvi nekuti ndingatombozivi kana kuti kudii. Aiwa kana mai Messi vakati mai Pipi vakatongondibetserawo. Saka ndadaunza ndepekuti pane madzimai ekuti vakaona kuti zvinhu zvaoma sekuoma kwazva zvakuitirai kana sekuoma kwakatoita upenyu hwaizvezvi vandonoti zviri nani kuuraya mwana wacho kana zviri nani kumusiya zvangu apo nomudhamba panze apo ndoenda kwandinenge ndichienda. Kurudziro yamungade kupa kumadzimai akaita sewayo unopindwa nemweya wakaita seuyu vachitadzawo kungosira vanhu vane mwoyo yakanaka ungana mai Pipi kuti ndimboenda ndakadai ndimbonotsvaga ndakadai. Kurudziro yaminayo kumadzimai anosvika pakuuraya mwana kuti ndaperwa neupenyu handichazive kuti ndoita sei ndeyekuti kudii. Kurudziro yandopa kunana mai mwana kana chero kaperwa neupenyu sei hauurayi nekuti hauzivi kuti mwana uyu chipo chakakura sei ende mwana akakosha hatidi kunyeperana. Ini hana yangu yairova sivaneswa zvokuti ndai ndikabika sadza apa hana yangu ndasingakwanisi kuridya ndaitotanga kutoguta zvaita kunge ndakatamba mwana but mumwoyo mangu ndaiziva kuti handina kutamba chii handina kutamba mwana. Saka kurudziro yandinopa kuna ana mai ndeyekuti zviri nane munhu kana une dambudziko utaure ubatsirike. Ndo zvandinopa kunana mai kwete kurasa mwana kana kuti kuuraya mwana. Aiwa amapachenu raipapo kana isu chese chaida kutozwa kuti takutoona mai Pipi kuti shuwa mai Princess vakamboita sei vakasvika pakudhamba mwana vakaita sei vakaenda zvavo kupi bhozi vamwe madzimai akawanda vakasiya mwana vanenge vakutonoita ingava kupinda mabhawa kuti vaone raramo inoenda mberi. Kana zve handina kumbofika ndazviita paupenyu zvekuenda mumabhawa kana kuti asi saka iko zvinototi pana ari kuti anogona kukupai zvekuita ndezvipi zvamungagone kuita mimi nemaoko enyu zvokuti mukanzi itai ichi munokwanisa kuchengeta vana venyu vaviri ava? Zvemaoko chero chinhu chamunogona kuti even ichi ndikaenzi ita ichi ndinogona kuita kuburikidza nekunge ndadzidza kana kuti kuburikidza nekuti ndikangoti mazuva matatu maana ndichiona zviitwa nevamwe ndinogona kutobata zvokuti ndogona kutopedzisirawo ndakuita izvozvo ndikachengeta vana vangu nekuti hakumaini inhasi wahwina ka mangwana waita sei. Inini kutengesa ndinokwanisa asi mukutengesa mune challenge yekuti unogona kutengesa wakuda kutonobuda kudai udzoka pasi nenyaya yekuti nzvimbo dzaunenge uchitengesera pamwe dzinenge dzine mapurisa. Asi ndikaita bhizinesi rangu rekuti panhu pekuti ndiri kuziva kuti ndiri kunyazotengesa zviri setodi handina panhu zvinondidisturba kana kuita sei ndinotokwanisa kuita ndichitochengeta vana. Nekuti ndiri ukoko ndaitombotengesa machicken cards angu paupenyu ndiri kubudirira ikoko ndaitombotengesa machicken cards angu ndichitengesa mwana wangu achienda kuchikoro ndichibetserana naye ndaitomunzwira tsitsi mwana wangu nekuti taimi yacho pamwe yacho ndaizoti tiende kumba ndaimunzwira tsitsi but ndozvaivapo ndozvandaiita. Asi pakuzotobudisa mari yerendi pamachicken cards mari yechikoro
pamati azvibudi zvokuti zvisingabudi ndo pandakazorega ndinogona kuzviita futi izvozvo kuzoya chero basa chero randinenge ndapiwa kuti ita ndinoita ko munhu akati maipipi ngavauye vachengeta wemba yangu kwamureho kana kwamutoko ndinoita as long as ndine vana vangu zvangu vachienda kuchikoro. Amina ari kupi? Amina ari kubudiriro. Budiriro kunani? Budiriro kune imwe sister yangu. Okay. Vakamutora kubva kumaoko amaidhise. Nazvo muchiti pakazoita zvekutsvava makazoti amaidhi chimbonitasirawo mwana indoenda nani naprincess kubasa. Vakazomutora sei kubva mumaoko amaidhi? Vakamutora zvekusatowirirana. Okay. Nekuti pane vamwe vatete hazvanzi yababa vake yaitaura kuti mwana ari kutambura handiti asi ivo baba vacho vasina kana dhora ravakuita sei ravari kutumira akanzenda munotengesa kana mavheji paokei vaiti mwana ari kutambura but vaitoziva kuti akatengesa mavheji anowana kudini kudya otoenda kuchikoro zvikaenda kumutora but kwavaida kumutora vachimuendesa inda asingakuzivi ende inda asingazivi kuti vanorarama sei handiti ndobva paita pazobuda ishu yekuti mai sisi vangu ava ndo sisi vangu uyu haana ukama naamina zvikanzi hazviite kuti chi ndosaka vakazvikati vakatoenda kupolisi kutu vakatonyorwa mapepa pamusoro pemwana kuti vatete vanga vakuda kunotora mwana kupi kuna maidhi zvikanzi atiduzoripa kana adi akura ndikati nini ndakafonera mese vana vatete hazvanzidzani dzababa vake mukati isu mwana tomuda kana akura nemuromo wavo saka vaizoda kumutora sei vaimuda kana akura achengetwa nani ndo mhinduro yandakapiwa ini kuti ndoda mwana kana angonoswa maplets saka kurova kuti tinenge tisiri tese saka ndikati vakuzomuda akura sei saka ini ndandisipo uyu kuti arame nemwana ndo paakazokonektana nani nasisi vangu kusvikira mwana amboita sekuti atiziswa aendeswa kupi kwasisi vangu uko aendeswa uko ndoko akabva anzi ngaachiita sei achigara ndokwari saka munochikoro munozombowana nguva yekuenda unomuona iri pakati apa tinoenda kunomuona asi kana ndangomuonawo ndizviya zvokuti uri kuonawo kana mudhuri uyu wotoenda zvako unongosvika wotongotarisa woita sei woenda nokuti ari kudzidza pa1 wati kumafomji form 1 mwana wangu akatozosvika pakubhadharwa nesocial organization through teacher vake vaona kuti mwana uyu ari intelligence but haasi kuwana zvinhu zvinodi school fees chiizvese saka ndakanzi mwana anofanira kuti aende chikoro anzi within the yellow city saka zvakazingaiti kuti abude aende akanzi saka ipapo ndo pakatongonzi aite sei agare kuoma kwazvo kana kusaoma ndo kwari kugara chienda kuchikoro saka vasi kukubvunza here kutora mwana wenyu mwana paakanyora grade 7 ndakatombokumbira asi ndakanzi ndakuitwa zviya zvekuti ameno pangu pane chandakavatadzira ngo handizivangu ndakuitwa zviya zvekutoti pamwe asiri mwana wangu vari kuti chii unowa nemhinduro dzevanhu ndokumbira kuti mwana amboya kuholiday ari busy ainzi ari busy nei bosozoti vana kana vakunyora kazhinji kacho vanenge vakuenda kapamalessons anga akatopedza kunyora angapedza kunyora ari busy ndokumbira April ndokumbirawo kuti mwana wekuholiday ari busy anodawo chikoro but mafomu 1 handifungi kuti ati akuita maholiday lesson ari serious semafomu 4 saka ndakangoona kuti
handizivi hangu. Saka shuviro yenyu iko zvino pamaona princess manzwa sei? Ndamuona achibva uko achimhanya zvisingaiti ndasvikombondira maipipi mama vake. Imimi manzwa sei? Pandaona princess ndafara, handidi kunyepa. Apana munausumuka mani, handakuona kufara kwacho. Ndasitomboziva kuti ilive here kana kuti semunhu wamakasiya zvekuti ndinenge ndakatostika somogona kundiona kunge ndikufara but tsinga idzi dzisiri kufamba zvakanaka idzi. Ndosaka ndatotadza kusumuka uzi amene zvaunenge uchinzwa mwoyo unoziva kuti pamwe pacho unogona kutodona, unenge usingatombobhilivi kuti chokwadi here because ini ndaitotsvaga mwana handidi kunyepa zvekuti ndandisingadyi ndasingaiti sei, ndangoudza Mwari kuti Mwari ndimi munoita sei, ndimi munoziva. Ndasingatomboziva kuti zuva iri richasvika kuti ndinomuona. Ndifunga mashoko aizonyanyonetsa maipipi akasitoti ati vanhu vamwani noona kutakurwa nemapurisa ini ndichinzi ndaita sei. Ndifunga vaiti pane munhu wandakasanganawo naye akanditi mwana uyu ari kutotsvagwa namai vake vari kuti mwana wangu akaita sei, akabiwa. Handitombotaura seizvozvo. Ndakatoti vedu vevamwe vanhu vangu vatotikangamwa ndikati ndini mai princess. Vanzi princess ari kwa mai Mabhurugwa here. Ndikati zvikanzi vaitoshamisika. Ndichitongoti veduwe anozivawo hake kwavari ndinokwanisa kana chiri kutomubhadhara munhu wacho. Andikwidze tiite sei, tiende ndinotaurirana navo. Ende ini izvezvi handina kuti ndiri kuyaundura mwana nekuti handina chandauya nacho. Chakaita sechi Ini vakaita basa risingatomboitwi nevanhu muziva, risingatomboitwi chero nani, kana nehama dzedu, kana nehama. Nokuti ndakatomborwarirwa nemwana inini mai vake, saka ndakazoti ko mai nesi vakarwarirwa naprincess vanodii. Saka ndachasina kukwanisa kungosvika kuti ndiite sei, ndionane navo. Phone call ichibva kuna mai D, ndofunga vaona vhidhiyo rekutanga, ndofunga mwana vakanga vakatomubata mai pipi, interview yese wanawa yese vakanga vakatomutakura pamakumbo. Muchiudzwa mafonerwa namai D kuti ko ndaona pipi ndamuwana, makanzwa sei, makabata foni yenyu kudai muri kuchipinda? Ndakavhunduka ndikati zvinoita Mwari zvoshamisa, handiri kunyeperana. Because ndasingatombofungidziri, ndaitove nowe kuti nditi ndiende kumapurisa ndichinoti zvaigona kuita complicated nokuti ndaisati ndashayisisa mwana, asi ndakafara zvisingaiti, handida hangu kunyepa. Ndikatoti ndimaita ini basa. Ndopada totobvunza kuti 3 years dzese maidi kungonoripota kupolisi, maybe vaigona kubatsirai 2 years vaigona kubatsirai kuita sei kutsvaga kana kuloketa mai pipi toona kuti vari papi chaipo chaipo, nekuti kuHeathcliff vakabva ndakatozonzwa mai D achitaura kuti hanzi vakati ndakabva kuHeathcliff. Ini ndakaona kuti ndiendese nyaya iyi kumapurisa ndandisati ndaita sei, ndanyatsoshayisisa, handidi kunyepera. Ndandichiri kutsvaga matsvakire andinoziva akanaka, asina kuti inini mai mesi vatsamwe kana kuti kudini, nekuti munhu wandotogwada maizvezvi ni mai mesi, handidi kumbokunyeperai. Saka ndandichiri kutsvaga mwana wangu ndiziva kuti mai mesi vanga vasiri munhu wekuti anodii kana kuti kudini. Saka pfungwa dzekuenda kumapurisa ndaizoenda zvangu kana ndazodzokera futi ndichiita sei, nekuti apa izvezvi ndakabvako ibva ndanosiya machi afoni namba. Kumazo vamwe vakati tinoziva, vamwe vakati chirege tikutsvagirei namba, tinodai. Ndikatoti musi wandasvika iri Wednesday, pane mukadzi wavakakwira naye aitengesa magumbezi, vachitoti akauya nezuro Tuesday, zvekudai anga iti Tuesday mataona namba dzavo. Ndobva ndachitoti kana akuya unokolekta mari mukadzi iyeye, mondiita sei, monditsvagirawo nhamba, ndichadzoka ndoita sei.
ndotora namba ndobva ndatorawo mafoni avo ndichifona tichitaura ndo pandakazotonzwa nyaya yakubuda seizvozvi. ndiri kunzwa pane mari yandikamunzwa kuti makatomboitawo shungu kana simba rekuti aurege ndimbosendawo kamari aka mwana awane kuita sei kubatsirika. But ipapo information yataura maipepa yaiti kuti tichiziva manje kuti munhu yatiudzawo kuti vari kupi aisakwanisa kutiudza. Vanhu mamamunzwa kuti ndikapuwa mari iwo unongonosvitsa hauchavaudza kuti ndiri pakati. Kana uyu aishandira kunonzi kuiko kune kwake kwaitoshandira munhu uyu but hatiri shamwari nechine shamwari ndaingomutima inini madatomti $80 unondipirawo chi maimesi mari handiti izvo zvokuti usavaudza kuti ndiri kupi zvokuti ndakatoita blanda ndaifanira ndakatoti mainini puwa namba namaimesi asi nepfungwa dzangu ndaitoziva kuti pari kunova $80 pandiri kusada ndichishanda iyi ndakuita sei ndakuinda inini ndo zvava zviri mupfungwa dzangu. Saka simati hamusi kukwanisa kutakura mwana mangouya kuzongoona kuti ari papi. Ndauya kunoona maimesi nekuona nevana vavo kuona kuti vari papi. Saka way forward yamira sei tichibva pano nhasi zviri kufamba sei muchazodii nemwana ni ndinofanira unotsvaga zvimwe zvandinofanira kuuya ndakabata kuna maimesi semunhu akandichengetera mwana handitika ende baba mesi zvezvavavo handingatori mwana baba mesi vasipo handiti ende ndinotouyawo ndakabata zvimwe zvinhu ndichivatenda kuti makaita basa ndo mafungiro angu. muchamukonvinza sei mwana achikwekwe kacha maipipi kwati yacho handisi mutondibatsirai mandombozivi nekuti handimamunzwa achinzi morosa vanhu akati asi ndasimuti timorosa zvinhu pangu nditi akati handikuzivi chero ari mupenyu hake. asi pamamuona muchimuonawo semwana maona sei ari kugara sei namaimesi mwana ari kugara zvakanaka zvisingaiti akanaka everything ari right zvokuti hamusi kutya here maimesi vari pasaidi apo tinoziva kuti wazenge wakutaura seiwo kuti mwana asi kugara zvakanaka hamusi kutya here kana kutya ndatomboona mwana ndamboona fesi imi unoziva ndaibvunzwa nevanhu here ari sei pipi apa ndaitadza kudaira kuti nditi kudii vanhu vachitombondinemera zvikanzi vane zvavainzwa zvamuri kutaura zvekudhamba mwana izvi handitika zvonzi mapi chimboyewo kana princess uya ndangotoraindi but zvaitondikanganisa mwoyo manje but munhu anga asingaiti sei anga asingazvisivi kuti ndimuudze zvavasinga hapana zvavaikwanisa kundibatsira nazvo saka yanga ingori problem yangu inini ndega zvichiragona kumuka ndisingatokwanisi kana kutakura mugomo hana iyi ndikarara zvai zvokuti ndaimufunga nezvo hana iyi ndisingakwanisi kuita sei ndotombogara hameno zvozomboti ndokwanisa kuita zvandenichiita. Mwana ari raiti zvokuti handidi kunyepa akaita basa risingatomboitwi nevanhu vakawanda handidi kunyepa iro pandasvika apa vatonditambira zvakanaka zvokuti achitonyara kana kutoshaya kuti nekuti munhu mumwe anogona kusanzwisisa asi angotozvitenda wangu kuti lisi zvatasvikawo apa takutangirawo tichitaurirana kubva ipapo. Nanje vakakupai mwana hamuzoendere mukanomusiya futi kana kuti makutsvaga mwana ukwanisa kumuchengeta makutaurana kuti achimbotsvaga imusikano webasa zvakare tichengete mwana. Handichatombofunda kazviita izvo zvakadaro wozi kwandakaenda kwacho ndichiti ndiri kunotsvaga mari zvakatozondiomera kudarika patakati uku tiiti naye saka handifungi kuti ndakatombotenga kana chinonzi chii musisina vanhu ndandisingatombotokwanisis kana kuchengeta chiro sisi pacho zvinhu zvacho hameno zvazvanga zvangu handitombofunda ndakatongoita izvozvo handichatozvipidza. Saka iko zvino urongwa wamira sei
inozwa muchiti mukawanirwa yenyu zvekuita munokwanisa kuita. Munokwanisa kutora vana venyu vese vari vaviri here mugara navo panzvimbo imwe chete? Ndinokwanisa zvisingaiti nekuti ndeichoda kuti vana ava vanofanira kukura vachizivana. Vana ava vanofanira kukura vakabatana. Pamwe mangwana handisizopi Amini unofanira kuziva kuti munin'ina wake munin'ina wake achiziva kuti sisi. Saka manombotirana Amini achiri kuziva here mwana ende makamuti aripi? Andibvunza mubvunzo inozva mama princess aripi. Ndanatomukwanisa kumudare ndangomuti ariko. Ariko kupi? Zvanzi kupi? Andamusiya una maibesi. Zvanzi mama ita henyu zvemwana endai munotora mwana. Aigara achidaro but anga asingatombozivi kuti inini wacho ndikutomutsvagawo. Ndiri kutomutsvagawo. Anga asiri kuzviziva but semwana ndakangomudaira zvangonaka. Manje mabhete vana zvakatsva zvakazofamba sei kuti aende kuchikoro form 1? Ini ndoda kukuudzai chokwadi. Ndakatoriswa bhete nevabereki vangu. Vandanotora chitupa. Ndatora chitupa. Ameno kuti ndinochichinjisa. Mazvanzi tanga watora bhete riri computerized. Ndichitora bhete riri computerized. Zvibva zviri pabhete ndozvabuda zvakasiyana nezviri pachitupa. Ndanzenda kwa Gutu. Ndovandaenda kwa Gutu mapepa acho ndinawo hawo. Ndikanzi vanhu ava vakatokanganisa kuona hapana zvinhu zvakadaro. Ndovandaenda kumakombi. Ndikasvika zvimakombi zvanhu zvavo zvari kuti uri kushandisa zvese zvine munhu ari kutozvishandisa akatotora pasipoti saka iwe hauna bhete hauna chitupa. Zvinhu zvinoisa renyu? Vana vanga vatorina mabheke kana chi. Zvekuti ticha vaamina ndo vakatomira kuti anyore grade 7. Saka kadhi kaya kichini. Ndipo ndakabva kuyani munongoziva kuti panodiwa mari. Uku kwa Gutu ndaenda ndadzoka. Zvaramba ndaenda kumakombi. Zvikanzi makutonotangisa kutora. Zvino vabereki baba hapana. Death certificate ina handisi kubaririwo. Mai vakafa. Vakafa zvitupa zvavo zvachira mumba. Maiwe. Hapatorina death certificate plus vakafira kumhiri kweMozambique. Shit. Kazi ndokumusha kwenyu? Kwekungoti border iri. Ndokumusha kwana mwana. Okay. But baba vedu vakatama vachibva ikoko. Vachienda kuGogwe saka ikoko ndoo kunotori idzinza rino. kuGogwe? Kuchipingeko. Kuchipinge? Okay. Ndokunotori nedzinza rino. Totoratidzwawo kuti avo ndo vana baba venyu ava. Vana baba munini avo ndo vana ningi avo. Titiwo. Saka vakafira saidi uko. Saka kuti patorwe death certificate ramai hapana. Ndi vakatongofira mumba nekuita sei nekutovigwa. Saka ina handisi kuziva kuti ndichatoreswa nani kana kuti zvichaita sei. Kwe vana baba mukuru nana baba munini kavari kuchipinge havakwanisi here kutoresa? Ina handiyambozivi ini nekuti ndakura kaizvozvi ndinotoreseka sei. Munotadza nei? Vanosvika vachiti ani ana baba mukuru vanongoenda kanemi handiti muri mwana wenyu muri mwana wavo? Ndiri mwana wavo. Bosi kukura ngandizvo zvichongoramba vachiti mhai vangu baba vangu todi kuti aiwo maambuya nekuti ndini ndaamai vangu ndaamaiwo. Saka ndaitombofunga kuti ndiende kumusha kuna sabhuku hamene ondinyorera tsamba here ozoita sei. Kana chief. Vana vangu shuwa handidi kukunyeperai. Zvacho zvakatondiwandira zvekuti kuti ndinyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika handisi kuziva. Chifu wekumusha ndiani? Chifu Njeleli. WekuGogwe? Vanogona kubatsirai kakunyoreraiwo tsamba so that ndiyo munokwanisa kuenda nayo kumakombe kwacho kana kupi kwamunoda unotorera. Gogo ndokwandingenda kutorera. Mubatsirwe koko nekuda kwekuti tsamba yachangamire inogona kuwanawo simba kana kuti itori nesimba yainayo kuti munyatsotsanangura kuti zvinhu zvakatsva sei zvakafamba sei zvakaita sei mutsanangura zvese izvo vanogona kubatsirai. Nekuda kwekuti princess handisi kuti ari wanamboita kuti iko zvino kuti aende kuchikoro maipipi vaitoti ari kuenda paprivate nekuda kwekuti kumagovernment schools vanoda chi birth certificate. Saka iko zvino haana birth racho ende vakutoshandisa senemu nezita zvakafanana zvichireva kuti mwana anenge achida senemu yake kuti Elizabeth Nyagwi tozoti aiwa uyu mwana uyu ndiyo kwaningi uyu ndisinyora kana kuti ndisamaita tichizivawo mwana kwaningi akaita sei akabva chaiko. Ndizvozvo. Ko baba vacho havakwanisi here kutoresa mwana wavo?
vanokwanisa sini kubva pandakavafonera ndiwadza kuti mwana ari kurwara havana kuita hanya nazvo saka munongozvizivawo chinongozopedzera kuti mwana ndewangu regai ndichisi ndakatomumwisawo 2 years mwana 2 years akutova ne2 years akushandira 3 weeks imba ndakazomurumu aiwa tinotenda maipipi handizakana mune mashoko ekupesera aminawo ekutenda nasi tiri kutenda ekutenda mai amina haisi nyore shu ndanzwa vane vana vavo maipipi 5 and pavaita last born yavo which is 6 people haisi nyore neikonomi yatiri kurarama tiri yekuti kana even mwana mumwe chete chai anogona kunetsa imimi vaviri vaito kunetsai koyo vane 6 mashoko enyu ekuvatenda muzuva ranhasi uye kuchenesawo zita rababa pipi ndofunga maingonza chinzi mai princess vakatoita mwana uyu nababa apipi vakandoti ayorege ndinosiyira baba mwana wavo mashoko enyu muzuva ranhasi tichipendera ndekuchikudii inini ndoda kutenda mai Messi nababa Messi mai kana kuti mai Mabhurugwa nemai Mabhurugwa nebasa ravakaita nekuti zvakaoma kuti havana 6 vachidya vachiita sei kurwara kunouya pakuchengeta mwana chaiko chaiko woshayiwa kuti wotangira papi saka ndinoda kutenda ndino umwe munhu akatondiudza kuti pane munhu watasangana naye kugomo asangane mwana achirwara achibvunzwa kunzi mai vako vanonzana asi munhu wakati ndaona kunge princess ndobva ndatanga kuchema saka ini ndoda kutenda ende ndafara zvisingaita handidi kunyepa ndaona mai Messi nevana vavo vese vakakwana nemurume wavo saka iwa ndoda kutenda hangu aiwa tinotenda mama maita basa mazvinzwira muri yeZimbabwe vandakagara navo pano ndivo mai pipi kana kuti mai princess the original vataitsvaga masvondo apfuura kuti tinyatsonzwisisa kuti vakaenda kupi vakadhamba sei mwana asi ndofunga manzwa matauriro avaita kuti aiwa handina kudhamba mwana pakangoitika communication breakdown zvinhuwo zvanga zvakandiomera handina chandaikwanisa kuti vana ava ndovachengeta sei ndofunga matonzwa vatsanangura kuti Mwari akanaka kubva pandakasiya vana ava ndakatombovasiya vari vaviri nasisi vake vamakanzwa vaya vanonzi Amina kuti ndo vamwewo vavakasiya zvakare vachizonosiyawo princess kuti vana ava vakatombopotsa vatsvira mumba amai vaenda kunongwavha kumazoe zvese izvi mabasa anenge achiedza kuitwa nemunhukadzi kuti ariritire mhuri yake asi kune mamwe madzimaiwo ekuti vakaona zvinhu zvavaomera vanotiza chokwadi vana ivavo vovasiya dzavanherera asi manzwa kuti even baba vevana ava kunyange zvavo vakasiyana asi vana baba ava vanongoita zvimwe chetezvo zvekuti hapana chavanokwanisa kubatsira nacho mhuri iyi ndofunga takaburitsa vhidhiyo irori tida kuti kana kune vamwe vanokwanisawo kuidentifya mai pipi nekuda kwekuti aingoziva kuti vanonzi Lydia asi zita rakazara nesinemu pakanga pasina chaizikanwa nevanhu kuti ndeve kupi saka taiti tikabuditsawo mwana uyu tinogona kuwana hama dzevana dzemwana uyu toziva kuti zvichida vanogona kuva vari tete kana mbuya kana sekuru kuti aiwa mwana uyu ndewedzinza redu kunyange zvakaoma tisingazive kune muroora asi togona kutora mwana tochengeta asiwo pakazoita shamwari yamama amai princess vamanzwa vachitaurwa vaya amai D vakambosiyirwa Amina vakati aiwa ndinoziva kuna mama ndo vaita kuti nasuno vasvike pano tinyatsonzwisisa kuti matambudziko avari kusangana nawo kana kuti matambudziko avakasangana nawo akaita kuti vasiye vana zvainyatsofamba sei ndofunga manzwa mararamira avaita chokwadi upenyu mutoro asi toita sei semhuri yeZimbabwe tobatsirana zvakare taakuziva zvaitika mukati meupenyu hwamai princess kwekugara vachibva pano hapana veukama vati shamwari chizvionera havana kwekuenda vakapiwa mwana nasuno zvichafamba sei manzwa kuti mumwe iform 1 ari kugara kwatete kana kuti kwasisi vacho
zvoitwa sei kuti vana vagare pakanaka. MyPPO upenyu sekutaura kwavakaita vakati zvinhu zvinenge zvichindoomera, vanawo vanenge vakavawandira mafizi anenge achida kubhadharwa. MyPrincess vacho havanawo pekutangira. Ngatibatanidze maoko umhuri yeZimbabwe sekubatanidza kwatinoita kana mumwe wedu achinge awirwa nedambudziko, tovapawo pekugara. Kana uriko uri kwauri ikoko wakasununguka uine dzimba dzekuti vamwe vanototi aiwa imba yekumabvuku ndeyangu yekuchengetera huku, imba yekwachakati ndeyekuchengetera chakati, usina chekuti ndikaisa munhu anogona kutogara. MyPrincess vachema kwamuri kuti ndikwanise kugara nevana vangu pakanaka pakasununguka, ndisingamhanye zvakare kuenda kumamaini kunova kwazoita kuti vashaye vana vavo kuti uya ari kuno uya ari kuno. Havana pekugara, chekudya havana, chekupfeka chaicho hapana. Ndofunga manzwa achiti vakatosiya rimwe gumbeze netumbatya tushoma shoma kwavakanga vakumbirawo kumadziva, asi hakusi kumba kwavo, pamba pekungokumbirawo kuti ndiso musoro zvanasunu ndorara. Ngatitambanudze maoko tibatsirane nemhuri iyi. Nhamba dzavo ndodziri kubuda paskrini apo, vafonerei kana kuti tibatei toona kuti tovabatsira sei vawane pekugara. Ndofunga yava nguva yekuti tichiona kuti toita sei mwana akwanise kuziva kuti aiwa mai vake ndivavava. Ndofunga matonzwa akachitaura kuti handivazive, haisi mhosva yemwana nekuda kwekuti akasiyiwawo ari mudiki 2 years iko zvino ava nemakore 5 achigara pamba paMyPP. Tichosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita inonzi Elizabeth Nyago tichiti chesara. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.